Ndandichitofunga ndakatorara panapa kuti Mwari ka ndakadyirwa $800 mukoma nevanhu vamunotoziva vamunototi macelebrity here kana kuti Yanga iri mari ndiri panapa ndatombochema zvikundistresa zvingaite zvokuti situation yandiri mungonzwa henyu ndichitaura ndatone 3 days nokudya nochii zvaingondistresa kudhara but zvatozoita wese ndakubatanidza kuti mari dzandiri kubudisa dai mari iyi iripo handiti iri kutobetsera zvimwe zvinhu. 800 iyi ndiartist here kana kuti ndisocialite munhu ndiani? Yanga iri mari yechi? Handizoti munovati machii zvikaitika kamukoma like paipai pakaita peji rangu mayazi mapaziva so ndanga ndiri mushoko imimi ndokuudzani mazita handimati hamusi kurekodha ndanga ndiri mushoko ndakavhunduka munongoziva kuti chero izvezvi mimi peji renyu chero chikanzi rine 100,000 munotovhunduka maona ndobva ini ndagara ndaitongotaurawo ndichiti mukoma nahanzani moboys munetsi uya wezvituna nditori nemachati ese kubva pekutanga ndidhilite machati taitongotaura ndichitongomurespectwo kuti my brother ndichitotiwo chichichichi handimaona so ndakabva I think ndo vakandifonera vachicheka cause page ranga raita sei raita mayazi ndobva vatonditi pana anogona kugadzira peji yakadzosara nyati rinodzoka I guarantee you rinotodzoka but anoda mari 1.5 US 1.5 so by that time nemari yandandinayo nini muaccount mangu anditi ndaitoti hazvina basa bheta ndibuditse peji ridzoke kozi richaramba richiunza mari ndobva vanondipa nhamba dzaanonzi anzi Stuart nyama yaro vatondipa nhamba chichichi ndatotaura naye machatsi zvese nazvo mukoma chichichi vakanditi peji rinoita se peji rinodzoka bva ndatovakumbira pathat time ndikati inini payout yangu iri kwemusi wa21 saka mari ichingopinda nohanditokupai mari yenyu kana kuti peji richingouya ndichingowana futi access kupeji rangu nandakupai mari yenyu abo ndaitobva ndakonfema kuna mukoma moboys ndoti bo here wototi zvese bo peji rinoita se peji rinodzoka kuti alright pandatonzi ndipe malogin details ichi varitoita zvepeji ndakutoisawo kahopo kuti sinzi munhu yanzi ndiye akadzosa mapeji avanhu vakawanda maybe peji rakuita se rakudzoka pandatofonerawo nyati ndikamuti ko hanzi peji kozi nyati ndingoriwo futi brother like handitaita maskitsi takamboita maskitsi tese vandatomuti peji rinodzoka here zvikanzi peji rinodzoka chichi rangu rakadzoka ndiye akadzosa insafu amaona ngati alright its fine vandatoisawo kahopo handisi kublema zvangu nyati munhu wandikangobvunzawo sekuti rake rakadzoka saka obvious aitongotaurawo kuti rinoita se rinodzoka ndagara mukoma ndobva ndanonzi peji rako raita pasina mahours but chimbomira ndikuti zvoni madetails zvese ndianga anazvo zvepeji ndatomupa malogin details chichiya chitondisendera kuti akatoisa palaptop handimaona ndobva ndobva ati peji raita I think makatomboona mukoma moboys watomboposta peji kwavo achiti peji radzoka alright ndinawo mascreenshot acho then the next thing mandaona mhino vhidhiyo ravakaita mhino kuti vaedza kuti chii ndakatovabvunza kuinbox kuti bo here asi pane chandakanganisa vakati maya vanhu vanongotaura chichichi ndikati bo ndanzi peji radzoka zvikambati chimbomira kunhingirikina richazonyatsoita after 30 days because rine temporary restriction yepolice violation vandatoona chiemail chachikatonyorwa kunzi this is temporary chichichichi handiti
Habonda relax imwe yairakidzika seri legit here kana kuti vakaita yekubikira? handizoziva hangu, ndinawo maemail acho but aiuya kufoni kwangu, kuemail kwangu. Yanga yainzi iri kubva kufacebook kana kuti yanga isina madirection ekuratidza but yaita kunge iri kubva kufacebook? Meta chichege ndichakutumira mascreenshot ndingokuratidzai, but musasiyane nazvo, ndingokuudzaiwo zvangu kuti ndonzobatikana. Aiwa, haisi nyaya Stella. Saka vadaro takagara 30 days dzapfuura, of which mari yangu yakabva yapinda, mari yangu yese yakabuda mupeji reya yese yaFebruary yaMarch, mari yese yakaita sei yakabuda, ndikunyepa ipapo. So pakapinda yekutanga ndobva ndatoti mhino zvakangoitika mupfungwa dzangu, ndadatova 1.5 US yavo ka1. ndobva ndangopindwa, ende vaitoida ndangopindwa nepfungwa yekuti but why ndobhadharire yese yakwana 30 days dzakutopfuura hapana kana update pachi. Mari iyi yaidiwa navo vese vari 2 here kana kuti mari iyi yaenda kunani? Munhu akandiudza kuti pane munhu anogadzira peji ende anoda 1.5 ndimukoma moboys, ndisingazivi kana vaizivana kuti vachazogovana kana kuti chii. So inini mari ichingopinda isina kana people ichitonipa notification, isina kana 10 minutes mukoma. Ndatomufonera Stuart ndikati mukoma ndoisa mari papi, but ndichambokuisira ichi. Ndatomunyepera kuti haina kupinda yese, but yaFebruary yanga yatopinda chi yese. Mona ndamisira $800 paPayPal. Chikatanga kundishoka nje kuti PayPal yandakapiwa zita racho raitonge ritori rechikadzi. Mona ndobva ndatomupa mascreenshot vese namoboys ndikati ndaisa mari chichichichi. Saka chiminzi possibility yekuti zvazviri vanga vaitocommunicata panyaya yese nemaprocesses zvese zvaitika, because kuti zvinzi peji raiita hauziri wakaudza mukomana wezvitunhu. Iyo mukoma moboys ndo akatondifonera ndakatorelaxa wakati peji rako raiita, ndakatofara ndichinotariswa peji vanga communication haina kubva kwauri, yakabva kuna Stuart vari 2. So vadaro ndaisa 800 yandarelaxa peji hakuna mukoma mwedzi then handii ndaisa 800 after tofunga some days ndakatanga kunetswa naStuart achinyora message every day, I don't like this, mari yangu, you scammed me, andimaona machati ndinawo. Ndopa apa wainzwa scama chii apa? Chii chaunga waita apa chawainzwa scama munhu? Because handina kusenda balance. Peji ranga radzoka? Harina, but balance yakutoita sei? Balance yakudiwa. Inini ndine mubvunzo wekuti mari iwewe yawaibhadhara yekudzosa peji ratorwa naZuckerberg ndopandoda kunzwisisa pabhozi kana zvinhu zvatorwa peji ratorwa neFacebook, ivo vanoita sei? Bhozi havabvise, vane mushini unobvisa violation. Ipapa handizive sekuti munhu unenge uri paproblem younenge ungoita zvese kuti ubatsirike, andimaona. So vadaro ndobva ndatanga kunetswa mukoma, mbva ndatoona kuti so inini ndakatogaira, maona. Murume wangu ndobva atondiudza akati iwe hausi kuona kuti vanhu ava vanenge vari pane kautsotsi kari kuitika, haimaona. Why is it akunetsera balance? Why is it akunetsera balance iye iro peji risati radzoka? Since at first ndichitanga kutaura navo vasati vagadzira peji, ndandanzi even iye moboys akanditi unozodzosa peji kana raita sei, unozobhadhara kana peji yaita but 1.5.
Saka kataura price Ini ndobva ndasajesa inini ndakamuti mukoma ini handidi zvinhu zvinozondinetsa. Rega ndigare ndakupai half down then mondidzosera then ndozokupai imwe yacho. Hani manzwisisa? Ndakanetswa mukoma zvokuti ndanda kuita stress namutanga ndichanyepa kuti zvandakanoita ndakabva ndanochinja password uye yangu handi kuti vaite login ndofanira kuaccepta kuno kumaoriginal accounts angu. Ndobva ndanoremova malaptop avo zvese zvavaita login bva ndachinja password. Saka 8 yakatobaya but page harinodzoka. Ndobva ndanosiya zvakadaro so vakabva vatanga kundinetsa zvikanzi pane zvandiuda kutarisa kufacebook ena unoaccepta. Ndobva ndavanyepera kana kuti network haisi kuita kozi ndandatoonera handimaona network iri kuramba vatanga kupopota you scammed me. Ndopandakazovanyorera ndikati nai mukoma kana muchiti inini I scammed you mukuzama kuti chii because ndakakupai 800 ndini page harina charakachinja page hapana zvarakaita page harina kudzoka but mimi ndimi makaenda ne800 yangu handiti saka akaskama mumwe apa ndiani. Ndopa wakabva wandipindura kuti hanzi inini ndaiita zvandaita nepeji iwo ukabaya baya zvawakabaya. Ndikavabvunza kuti chii chandakabaya. Hanzi ndinenge ndichizviona kunoku kuti uri kutaura nefacebook. Unoziona sei ndabvisa malogin zvese ndabvisa mutondinetsera kuti ndiaccept. Saka uchikuona manotifications kunoku iwe ndiwakakanganisa but papato ne 2 months papo mukoma ndiwakakanganisa saka wakavhiringa wega. Kubva ipapo ndopa wakabva wangoti zipa vakaona kuti ndinenge ndatongwaririra ndavaudza kuti kwemi munogoti ndakuskamai sei muri makatora mari bwawati ziven iye moboys vacho anozomubvira andinyorera sezvaaiita. Musi uno ndobva ndatomuti mukoma muri sei handichazoti ndakamunyorera kuti chii. So pane tichiri kutaura kudaro papeji richangoita mayazi ndavaudza kuti mukoma kana mune 2000 nditumirewo ndikwanise kukwira ndiuye kupi kusouth ndonoti ndofikisa mapeji angu sei. Vakamhanya unditumira vandakana kutombosteta kana kudii handimaona. Vakabva vanoti machati navo vakabva vanondipindura kuti ndakakutumira 2000 uchiti uri kuuya kuZimbabwe hauna kuuya watosiya zvakadaro. Musi uno ndobva ndatovanyorera kuti mukoma muri sei vanongobhulutika vonyarara havasi kana kutomborwadziwa nazvo kuti 800 yazoenda imari kamukoma 800. Apa akatumira mari ndiani apa 2000? Ndini ndakatumira nepaypal yangu. Alright. Saka paari kubhulutika sofa ndiani? Ari kubhulutika ndimoboys handiye akandireferya kumunhu. Asi haana kana feedback kana kumboti auye kuzobvunzwa kuti ko peji rakazodiwa wanga wabhadhara mari haana, which means wanga vaizivana. Uyuwo Stuart ubva musi wandakamunyorera kuti ko peji hasati radzoka nemi matora mari hasati handina kana chaakambonyora vangorizivi havana chinovarwadza but inini sekuti mukoma ndini munhu akashanda mari iyi ndichitukwa nevanhu ndichidii. It's not easy content yangu yandinoita iyi handimaona. Then mumwe munhu wongoyo ubva wangotora 800 just like that. Pakaipa saka chiminzi vanhu vakawanda vatorwa bhegi kaipapa vasingakwanisi kutotaura. Handizive maybe zvinoitika nditi vanenge vachishandisa mapawa kuti chichi but handidi kunyepera mukoma. Zvonibata zvingaita especially nesituation yandiri right now ka ndikutofunga kuti daita 800 kai karipo ka mai vangu vatoreceiva treatment yavo yakakwana. 800 imari yakawandisa haisitombori mari yekutanga. Ndakatosenda ndakatoapa jinzi page rinodzoka ugona uya anonzi anzani gosiri anonzi Anabe vakatombonyora kuti Stuart akadzosa peji raNadia hanzi ndoita sei achiita zvekubheta zviya I could have listened to her. Saka izvo akazvitaura nhingi Anabe wacho akazviposta peji watobhadhara kana kuti usati wabhadhara.
ndisati hapana chaimboziya, aingonyorwa. Hamuzoti Anabhi vanongonyora here, Eh, aitongonyorawo achitongotaura. saka Iwo mukoma mubwezi wakati nditi vanhu vanenge vachingotaura vazive here, but inini ndinonyatsozvibvunza kuti vari kwavari izvezvi vanenge vachinyatsofila sei kuti takahwina. hazvizi right, but hazvizi right, hazvizi bo. Hawaitwaye At mari least yakawanda. alright, dai vakaona kuti watadza better havo kana kuti vachiti wakawesta time yangu wotora kana $100 then inonzi chi wodzosera imwe mari yangu yese. You can't just take $800 just like that. Saka mahwanda. Saka vanhu ava vanenge vachiita sei? Ko vavanoti vakadzosa zvinenge zvambofamba sei? Which means page rinenge ragara rangorwa kaviolation kenguva diki diki rodzoka. Munhu onyeperwa kuti ndakudzosera page. Pamwe ndobva taisvika kuna Nyati. Maybe Nyati akavhunduka. Ndofunga Nyati akavhunduka. Bozi maviolation eFacebook handisati ndakamboona munhu anoagadzira, anoadzosa, anodii. Unogona kuita appeal iwe pachako ukazviitira appeal wotoita. Saka kana yakanzi 90 days hazvichinje zvese zvezvi. Hapana chingoma ndakatombonyarara ndichiti gai ndivape mukana maybe vachafunga vega but